Ladies and gentlemen, we are back again with Madzibaba Mutumwa Masango. Hanzi pachirungu mune mchinzi messenger. Yeah. Makatumwa ere Mutumwa? Takatumwa nkwamaziko. Takatumwa plus vanhu ndovanozojaja. Ndovanozojaja. Ndovanozoona kuti asho akatumwa. Mane makore mangani muchiita basa iri kwete zvekuberekwa nechichi but kuti takuti Madzibaba Masango zita rapfumbira. Kubva 2010. 2010. Yes, 2010. Ndo pandakatanga kuita basa zvokuti Madzibaba Masango zita ranga rakuzikanwa. Saka kubva 2010 kusvika naizvozvo tingorimo. Kopa makatanga kuona kuti inini ndakutoita basa iri chii chakaitika kuti muzonyanzoona kuti inini ndakutoita pamupesa pamunongozivawo pamunozoti this was my turning point. Turning point iye yakatanga 2010 because 2006 ndopanda 2004 2006 ndaitongodaongotiwo ndokuratidzwa zvandiri kuratidzwa handiteka ndichingodaro ndichingosimbawo ndichingotaga tingonamba tichese tichinama titori nangu basa nekuti ndokwanisa kuti ndibatsire vanhu. Yes, asi 2010 ndipandakanisaona kuti panapa amawani ndakutoziva kuti kana munhu akauya achirwara nemakumbo tomunamatira tomubatsira nenzira dzakati. But zvakakoshei kuziva kwakabva munhu especially tichitaura nhau dzeuprofita, nhau dzekunamatira vanhu, nhau dzekubatsira. Zvakakosha because chinoitika mukomaziko nzachoti panongokunamata kakongoti ndakunamatira izvo zvandizvo zvatokwana nditeka kozoti munhu iye wamanamatira adakuiswa jekiseni remunamato mumwiri make kureva kuti zvinofanira kunge zvakakosha kuziva kuti Mwari zvaakandipa ruzivo ndisakuona kuti kumapastors vanoshandisa anointing oil vanoshandisa zvinhu zvakasiyana-siyana. Isi kwedu toshandisa mafuta toshandisa zvinhu zvakangosiyana-siyana hoko handiteka kureva kuti zvinhu izvozvo hatingotora hoko yemumango hatingotora hoko yemuti wakati tine dzatinototora hoko toziva kuti totora hoko dzekati tiri kugadzira nenzira dzakati. Saka kureva kuti kuziva kwakutobva mukutumwa kwati ndikaitwa mweya waMwari obva akutuma kuti ruzivo fanira kuti uve neruzivo rwokureva kuti kana munhu akayamba pako achiti ndiri kuroyiwa inini ufanira kuziva kuti zvakati kuti muri yasai ipapo. Saka kuziva kwakakosha. Yes. Mwari akakutuma anofanira kuzokupa ruzivo rwokuzoziva kuti vanhu vandapiwa panapa anofanira kuvabatsira nenzira dzipi. Alright. Ladies and gentlemen, Mutumwa Masango togara tichinawo panapa almost every week but hatisatambowabvunza kwawakabva hanzi naWinza handingakanganwe kwandakabva. Munofanira kuziva kwakabviwa. Mutumwa ndandichiona vhidhiyo rekugokwe mukadzi asungwa nyaya inenge iri kukatyamadza vanhu yekuti mwana adedzwawo zvekungotiwo munenge muchiti mugokwe zviri kuitika pamagrosa pamachii mwana abva atodhonzwa ropa vachishandisa kaHIV testing kit and kudai zvatobuda atori mashure aitika aya. Makainzwa nyaya? Ndakainzwa. Chinoitika mukomaziko ndiyo anonzi satanism. Ndisachita kuti kuno mukati muno mudzaseona kuti vanhu unotona mwachiti vamwe wabhilieve kuti uroyi kune uroyi uriko mukomaziko uririwo uye ndio unonzi uroyi like ipapa pasatanism dzimwe dzenguva angona kushandisa kuti ropa remwana iye paanenge achikura watotora future yake already kana dzimwe dzenguva angona kuti mwana iye angona kungofa afa mwana iyeyo kuti pune munhu atobenefita nemwana upi iyeyo dzimwe dzenguva ropa rinogona kushandiswa kunoita mabusiness avo. Saka zvinhu zvakawanda zvinoshandiswa pamaropa ripi iroro. Saka kuti iye inonzi satanism. Yes, saka vona kuti vanhu vakawanda vasati vaziva kuti kune uroyi. Saka kana zvakubuda nesu vanhu vachiona zvine uroyi uriko uri serious kuite mbichana. But ropa rinotoreka richitsika paHIV blood test ropa rekuti ndingakwanisa kuenda naro rinenge ratooma kanguva diki. Ropa rere ranga raiswa rakadhonzwa miswa muchijekiseni ka rakaiswa zvekuchipatara zvezvemadrip zvezvemajekiseni zvihombe zvinokweva zvezvemastringi exactly ropa rakaiswa muchistringi ka ndanzi anga nezvemastringi opa munhu wacho you know that. Saka kureva kuti munhu anotoita zvinhu izvozvo. Saka ropa remustringi hariome. Yes, because ranga rakatowanda ropa remustringi rakatozara kamwe ranga vakapiwa casket handiteka kunzi kaendwedzere ropa casket handiteka. Yes, nedhora. Yes, iyo baba womwana vakasvika paipa vakada kuona munhu iyanzi munhu akadedza ndikupa 1000 andokona kureva kuti angatori mari akureva kuti atori rich kwati munhu andita mari nezvinhu zvipi izvozvo ndakati hanzi tindega. Saka pachine chitaura kuti vanhu mukati mune varoyi mukati mune vanhu vari kushereketa vanhu vanenge vachiramba varoyi variko riwo ento chinonakidza ngomaziko nzvo chekuti vanhu vangonotaridza kuti uroyi hakuna
asi uredi wakaenda mumasowe wakaenda kupi uri kuona vanhu vakangozara vachiitwa minamato kureva kuti vanhu vari kuroyiwa vanhu vari kuchereketerwa saka vanhu vane matambudziko mukwamaziko saka zvezvezvi satanism is a real uroyi serious uya tinashe mutarisi akaramba zveuroyi vhiki elayon akaramba zveuroyi nezuro tanga tina taiti achitaurawo kuti hai ndakangoona kuti varoyi vanenge vanongoroyana palevhel ravo kuti kana muri kumusha munongoroyanawo vanhu vasina mari kumusha ukashoma kuti munhu ari kumusha azoroya tinashe mutarisi ane mari dzake muharare. Alright, chamusingatoziva pano chekuti tinashe mutarisi angona kuti uroyi hauko asi uriko dzimwe dzenguva pa vamwe anotoni dambudziko kuti tori paari the real dambudziko kuti dzimwe dzenguva mumba cheche mwangu notori nguva baba vasina basa unoziva akabatwa namusana chaiwo chaiwo uziva tu level yatoripo pamwe aitofanira kunge aitori level imwe yekuti unge achitotenga ndege asi level yake inenge ichita ichitambira padhuze asi yakugutsikana nezvaanazvo asi anenge achitoshereketerwa you know that dzimwe dzenguva pa atori level yekuti akatosingwa zvimwe zvinhu pamwe dzimwe antoni mari antoma mabusiness aifanira kutoitawo pai akatonyura vamwe vanhu vaitomuti ota joint venture zvakati ndiri kunze kwenyika ndiri kuamerica ndiri kwakati handiteka asi vanhu vakazopera mukutaura iye anogona kuzozviona sezvisiri uroyi asi utori uroyi hwakatobata pane munhu akatomutira kuti level yake fanira kuti iperere palevel yakati inoti mukomaziko kuno mumwe munhu anogona kuti pane level yekuti unogona kuchunwa nemunhu like iwe mukomaziko mugona kuti hapana apa inini mafanira kutoita broadcast ichaiva indogona kutozikanwa munyika iye kanti inokatoti inonge yatova nevashandi ima kutonzi bosi asi you know that zvinogona zvichaitika kuti muchagona kusvika palevel iyoyo asi kuti panogona kuti munhu angona kutokushereketera kuti munhu iye hafanira kusvika palevel yakati yes imi mukomaziko mune mutoni nenjere dzekuziva inoti pane mumwe munhu angona kuti yapamuri otora njere dzenyu kandi kachitora njere kuti munogona kutomudza mashoko mairi matatu oenda otenga mota anditeka asi atobudira nemashoko amaita se amamudza asi imi kuti mukwanisa kuzviita mega hamukwanisa sefti kuzviita pamari yacho hamutorina andimozviona saka kuno munhu anenge akatokusungira upenyu so saka uroyi mukomaziko hausi unongoroya vanhu vachingorwara chete unoroya njere dzekutobata munhu kuti asabudirire konei varungu vasingaroyiwi kuvarungu kama ndokuno uroyi uri serious kamanje munoita kuti varungudza sema varungudza vachinji vanoita marichi because of what vanoshandisa marituals anditeka varungu vanoshandisa marituals marungu kwete mbichanaba vanotenda kusatanism saka imo dzasema kuti uroyi muno mutoriko dzasema kuti zvafanira mutambi webhora chakabva muno machitunza ane bhora remushonga akaenda kuingirenda ashande because uroyi wokunana ingendo wakura wahuroyi hombe yochaiwo rere anenge abombe uroyi atiteka yes amarituals anditeka kuti ayaye yavanoita inonzi satanism yatopinda muropa andoti kuno vanotenda kusatanism vanototi isusu satanism vacho macho waunona anenge asina marika vese vanenge vane mari and havahwandi kana kada kutanga kunyora fesi vanoinyora yese yes havatohwandi vanhu vai vanotogara mazviri umwe wacho hatoenda kana kubasa asi anenge ane mari yakasviba anditeka saka unoti mari ka inotoshandiswa zvinhu zvakawanda zasema kuti vanhu vesatanism vanotoziva kuti nhasi mwedzi wapera pane mumwe munhu anoziva kuti nhasi vanopera chipiriso chavo yes mumwe munhu angona kuti mwedzi uchitopera akazati mwedzi wekuchipera ndopera chipiriso vanondopera chipiriso asi mari dzavo vanani vanadzo saka wako varungu varoyi variko vari serious vasingatoita like you know kuti last pane 2 weeks ndakapa mubelvedere pane mwana womuindia aidonha so ndikapa kugadzira uzoti mwana airowa naambuya vake airowa naambuya vake ndikaita munamata ambuya cho akaonekwa direct wachipinda mumba yes mubelvedere wama ndikubva muri chivhil anditeka kuna Dakota Road kwanditeka yes ndakakubva last week anditeka yes saka ukaona kuti zvezve zviriko nokuvarungu nkoma ziko asi munhu anongoti haguna chinonzi uroyi baba dao kubvunza mukoma ziko unoziva kuti unamwe zvakafanana chero ungana mimbuya anonzi uye ukuita madrugs anonzi vaiva ana doba anzi doba don anditeka ino kuti madrugs kuno munhu anotokaidzwa kumadrugs aitogona stereki kwaita munhu wokaidzira kumadrugs iyo kuti zvafanira paradza emese kuti zvakaparadza emese kuti kungopera here kuri normal akusi kupera kuri normal munhu akatoroyiwa kunzi afanira kusumuka paupenyu wani otokandwa nzenda kudoro yes ufanze kukandwa otokandwa kumadrugs otokandwa kudoro andokona vanhu vangana nomwadoro ngomaziko vakawanda
tese tinomwe nemi munomwa ndite makambodhakwa zvotadza kuzoita basa renyimi aiwa indotozikanwa kuti ndogona kutoshanda ndakatodhakwa right and mazviona handitika kureva kuti kune nhau yekuroyiwa asi nyaripo ndeyekuti ana mukoma mutarisi vachazofanira kuziva kuti uroyi huriko pane one day achasangana nedambudziko vachazoti huriko you know that saka kune mwe muroyi angona kubata kana vana kuti vasaroyiwa vasambororwa vakatidzana zvikoro everything zvakatoitika obva ngoti handi mwari anezviita kuti vachazororwa kana mwari ada hakuna zvinhu zvakadaro uroyi huri serious uri riwo saka uroyi hunoitwa nenzira dzakaita sei dzakasiyana siyana you know that yes inoza ndine vamwanhu ndina mwami aida kutenda iyo vamaifunga chakufonirai vari kuamerica nditika vandikaitira imwe munamato so amai iwawo vanorwara zviri serious vachirwara zviri serious mukomaziko vaibreedha every day vaibreedha anzi kana ka half packet every day vanga vari mujaindi vanga vaperezeka kuta white unzwa vakauya kuno kuzimbabwe ndakavaona pavidhio ndikati navo pavhidhio ndikati no moms inyaya ida kuti muye kupi kunoko vakauya kunoko urikuona ndakavagadzira ndikati ndikuda 1 week nemi asi pa 2 days ndapedza navo pa 2 days ndakapedza navo pa 1 week vanga varikavha kuti udzokera panyama dzavo izvo zvari vakadzokera kuamerica vakuti mukomaziko wakandiitira basa ndikauya ndikakuonei pamukomaziko madzibaba kubva muchitira nyaya dzembudzi dzekumusha chichi muchienda kutora kambudzi dzenyu yes saka muona mukomaziko kuti kune vanhu mukomaziko vanotoroyiwa vari mukati umu saka uroyi huriko mukomaziko saka uona kuti kana munhu zvisati zvakuwira onti hazviko mapaona asi kana zvakakuwira oziva kuti mawani saka tiri kuona vanhu mukomaziko vakawanda vanenge vachitaura kuti uroyi hakuna asi mangwana munhu iyeyo anotozomhanya futi obatsirika ndimukupona kuno vamwe vanhu vari mukati mukomaziko mabhizinesi meni vanotosvika kuuya kunobatsirwa vachiti hano kuti inini apa pamuzvingo rinomo unosati munhu angononzi atita problem yemwoyo mukomaziko onzi asaka adaenda kunoperetwa kuti adhireniwe mvura muropa zvinhu zvokuti utozvichekesa miri wako asi iwewe wakauya kwatiri isusu tikaita munamato mvura yedhireniwe nemunamato watiita noma unochekwa hauna papi wadzokedzana miri wako zvakanaka nditeka dzimwe dzenguva munhu achakuenda kunodhireniwa unozati munhu angosvika kuke kuchipatara onzi ngaaoperetwa atooperetwa waona munhu yatofa atofa ina nokuoperetwa ende chiremba hafusungwe bozi ane mapepa ekuti aopereta munhu saka kuna kuti kune vanhu mukomaziko vari kuroyiwa mukati saka kana sai zvauya kwauri unongoti zvafana chero munhu wakasabirwa undoti hakuna mbavha asi wakabirwa kubiwe yes mama naona Brodel akuitike noizo yanditika asi kuti unowaroya vari serious kokyo kuna Brodel vari serious vanenge vapinda tine dzimba dzakawanda dzatenda mubrodel mebaba tichita munamato kuno varoyi vari serious andokona asi nyaya dzokuti vanhu vanoziva hakuna muroyi ane mari mutumwe hakuna chi muroyi ane mari hakuna muroyi ane mari varoyi vese vanenge vari kuno varoyi vane mari kuno varoyi vasina mari munzwa kuno varoyi vane mari kuno varoyi vasina mari vasina kuno varoyi vane mari kuno varoyi vasina mari kaiti uroyi manje hwevanhu vane mari uroyi hwevanhu vane mari mukomaziko ndokuti anobva panapa enda kugana kunoromba okurombera kuti iwe uda kuti ada kuromba zvezvokupedza vanhu musati pana vanhu vanoshandisa vanhu mufamily varoyi vanoshandisa vanhu mufamily ndo varoyi vatira nezvavane mari vanoshandisa vanhu chi mufamily kuti vamwe vanhu vasabudirire paupenyu hwavo kuno mumwe munhu anotoshandisa family mwana wababa wakaisa ngono wachandisa yes iye ndiye woita mari chitari 1 vari zviri noma here zvoti munhu hatisi kuti mufamily munoshaya munhu kuti kana wabudirira munhu esamfana wabudirira unoita mari dzakawanda vamwewo vochadzota mari asi zviri noma here kuti iwe unenge wakabudirira vamwe vari marombe chaiwo marombe tasoti kuti mukomaziko kana munhu uri normal uri munhu mari yako tikuti swanhu ane mari wese uratis okay kana mari yako iri straight anditeka chisapodzi ngoisumudza vana vababa wako naamai wako havazoita hako mari yakafanana neyako bhozi ropa remari rakati rakasiyana asi ndozonoti akugarawo pamba pakanaka ari kudhiraivha kwamota kaka anditeka kozoti kuno vamwe vanhu ane mari watiwanoti ane mari asi mwana wababa wakeka akutobvudza mombe kuimwe imba akutonzi mwana wababa akashanda papurazi yakati anotoita kudhiraivha tractor ipapo iwewe nemabhizinesi wazviita kureva kuti mari iyo is not good mari haisi mari chaiyoba imari yemushonga kuti ushandisa vanhu wapi ivavo saka zvitodiko mukomaziko zvezvezvi yes
iye wacho vane mbiri vamwe chetutano zvakuti avachita kuna uroi ashandisa kama unoshandisa wa vanhu mamisha kwavo anditeka saka kushandisa vanhu kuriko mukomaziko kwete mbichana mukupaona mukomaziko ndikupaona mutumwa then tiri ipo panyaya tomboti yatingati miracle man ndaona Sparks anga ine sekuru anga inawo vakachinja minzanga vakaita mari munozvigoonawo here aiwa this is magic but zvakaitika kapa live Sparks akatoti ndazviona inzwa kamukomaziko magic inobata vanhu maziso mari yacho yakanotengwa naye zvinotoitika mukomaziko imagic anditeka zaka mukomaziko achiti magic kuno munhu anogona kutora foni mukomaziko anditeka yokanduka pachinjaita huku munza mukomaziko is a magic asazviporese vanhu ndezvimwe zvezvia ndezvimwe zvezvezvi saka iye munhu achakatomuona ngona ukasitorina na mari hatorina kana GD6 cheche anga ne GD6 munhu wacho anga ne mota here hanzi munhu anga ne mari here akachinja mota kuti akachinja fortune na mari amen but wakamutarisawo kumuziyo wangu inini hapana mari akauya nemota ipi akatanga kuya basa kuya nemota echitunanisi aitokwira bhazi tokwira kopi panotenga mota aitani mota ndinayo asi atosvika kudhiraivha mara aiwa asi inokuti here chinotingaziva ndechekuti chi vanhu vaive mashiripiti ana nyenyenye waimbowana kuchikoro here nyenyenye alright waita masiku kana paine munhu ane zisowana munhu ane zisowana havabvume kuti tora munhu ane zisowana uye auyaita foje dzake paine munhu ane zisowana wopinda munomoni kandi stoya chichiwa nomwe yandiripo rakagara pachizvita ndiri secret iri pamunhu ane zisowana yes secret iri pazisowana munhu ane zisowana anoonaka anoona zvakawanzika andopona anoona zvakawanzika yaine wani aiwa kuda kuti zisowana anditeka rine zvarinoona rakawanzika zviri spiritual kuti ziso maziso 2 ano zvantoona pane panotopera ziso 1 is more dangerous andikona zvezve mukomaziko zvezve zvandisira kunyembera zvezve mukomaziko zvezve kunzi mari yazobuda mufodya yazobuda anditeka mashiripiti mukona pana vanhu kudhara pana munhu aigona kumora uchi pagumbo rake vanhu votodya chi uchi asi pane pasina uchi wadyiwa ipapo andimukupona zvafanana nekuti otochidya raisi yes and zvangofanana ndizvo zvichazvamukutaura anditeka yes asi kuti isusu zvezvezve munhu wacho akatomona baba akandoti kana bhutsi inenge chikatsemuka baba anditeke asina iye adi kungogadzira mari yatenga bhutsi atenga mota arega ana kuzvizira kuti akuratidza kuti andikuti ndakatenga imamborodhioni mari yekugadzira asi uyana mwe munhu anogona kuti aiga nditoenda kupi ikoko ndoenda kunopiwa mari then ndine muprofita wanguwo anga achibatidza moto pamawaterfalls hari yake inge tone mvura ichidirwa mvura hari yacho yange isingazivi chinoitika mukomaziko ndechekuti vanhu mukomaziko anditeka chiitika chekuti isi handisi kushora asi ndinongoti inini mamejiki anditeka mukona mukomaziko anditeka like yeye pamwe munonguva ane zvinhu zvake zvaaita sei zvaaitawo zvokutiwo vanhu vamutendi andimapanza anditeka asi kuti isusu vanhu havadi mamejiki mukomaziko anoda zvinhu zvechokwadi anoda zvinhu zviririwo mapanza mukomaziko mubona zvafana patikana nhari yangu yekusangwa anditeka ini ndakatotora parafini mukomaziko anditeka ndakaisa mukati anditeka right ndakatora mina matu wangu yehuku dzangu ndakaisa mupi mukati andimukona kureva kuti handina kuda kuita zvekuti vanhu vazoona kuti moto wasumuka wega wazobva ndikupa anditeka ndakaita zvinhu anditeka zvokuzoenda tora ichi neichi ndaitese ndabatanidza ndikuona haisi kuti toda kuita zvokuti nditsvage mbiri nemoto ndionekwe handisi kuita izvozvo anditeka tasamwa kuti vanhu vachinji vatadza kupora mukati nekuti vachinji tikaya pamasocial media anditeka tinogona kuita zvafana kuti munhu agona kumhanya achidya nyuchi achijamba nenyuchi asi iwe ukazoti iwe chiita kuti mbavha yangu ijambe nenyuchi dzi anditeka auone mbavha ichijamba nenyuchi dzi kureva kuti tauya kudisplaya zvinhu zvandinogona kuita inini asi zvisingagoni kuita se zvisingagoni kuzviitira vanhu yes kureva kuti vanhu ngavaite zvinhu zvavanogona kuzoti vakaita panapa kana tikataura panapa ndozvizviitira vanhu votenda vanhu vouya kuzoti tiri kuenda kumakomborero mapanzisi zvafana zati mukomaziko zati izvo zvingonosvika mazuva anochidzana nemagemenzi chaichaiyo una munhu akapfeka gemenzi rered rine muchinjiko yakawanda akapfeka ziheti zvakaita kuti mwari ndamona
Mwari ndamuwana pana zvimbo rinotyisa obana zvimbo zvichengeri nemusoro 2 kana 3 anditeka kuti ndawana Mwari papi panapa aiwa enzwa kwa maziko zvinhu zvaMwari isi zvezve kungoti zvichambodza kupfekedzwa zvinhu zvaMwari zvingori simple kwa maziko tora hoko yemutara ende munodai zvingori simple torai maremoni amene apa ndigadzire muna madodha ndigadzire panapa zvinhu zvingori simple anditeka iyo minamato yamuri kupa vanhu season ino minamato yipi uye mune mutambo here wemwaka watirupini ndachitotarisa kuti ngomaziko dai Sunday manga muripo ndine mutambo muhombo uchaitwa parugare funga makaona last Sunday ndandiri muwedza ndakakutenzerai mavhidhiyo kamuchiona mavhidhiyo yevakomana waingunakira kuti mchana kwete mbichana saka kuda kuti ini ndine mutambo wandiri kuita mukomaziko uya mutambo nichaupedza kuzogadzira next week inotera wehari nerice anditeka ndine minamato raisi wekukomborera vanhu maropafadzo vanhu vachipiwa pfuma bhozi chinoita choti munhu adi unamata nenhamo munhu adi anamata akakomborewa akaguta kura kuti kana kuti uti mwari ka unga kuti mwari baba mudumbu pichita kuti usina kana une nzara anditeka tasinoita kuti mutsanyo vanhu vanofanira kutsanya kumba kune chikafu wakatsanya kumba kusina chikafu ka munamato haudayirwe mukomaziko yes mapanzisa mukomaziko plus inzara inenge ichitsanya yes inzara apo kuti nyaya kuti wakutotsanya nokuda kuti iwe tora kutsanya asi uchitora kuzvimanikidzira pazvinhu zvokuti kuti kumba hakuna sadza hakuna hupfu hakuna raisi saka kutoti ganditotsanya posi padzi pakufasta apo ikati fast at the more time yakufasta apa panditeka udzokera futi kumba hakuna chiriko kuda kuti the more time yakufasta iwewe utoti saka unenge unopfungwa mbiri zokuti ndiri kufasta asi kumba ndakasvika ndichadyei ukuona vanhu iwawo isati vade paminamato yakaita seyatinge tichiita toda kuti munhu anouya akaguta saka ndine minamato wandida kuitira vanhu vemagutwa andiri kuti munhu afanira akomborewe kana akunamata Mwari sokomaziko ufanira kunamata zaida zeti kumba firiji ine machikeni ichiro usina kukwana zvakawanda asi kumba matemba ariko nesadza zvine upfu huriko nemafuta ariko zvinoita kapana kuti ndikuna kumuona sadza rangu anditeka kuri kuti uri kuziva kuti ndiri kuzviitira zvinhu zvandinoda kuita panapa ndoda kuwedzera zvandinazvo zviwande chero usina waraita nditeka tuti chero usina asi kutsanya munhu anotsanya anenzara mukomazigoka azvibude alright ndofunga ndonyaya yedu yekupedzisira ndisanda kuti mutipe mashoko yenyu ekupedzisira ndaona Pastor Ian Rover achitukwa chaizvo because vakati kune vatendi vavo toda kureidza 8,000 kuti titore matitle deeds echechi saka vanhu vari kuuya vachiti ai makabva mupiwa 150,000 achibvayo koma kuda 8,000 yei alright awa andi mari yakapiwa inaonzi kuchechika yakanzi ndiyawo anditi alright inaonzi ende kupi kuchechi yakanzi ndiyani ndiyawo mari ndiyawo iwo kureva kuti inaonzi ende kupi kuchechi chechi inofanira kuzvimirira sechechi yes saka chechi ngaibvise mari ida kuvaka chechi usati vanhu vakabvisa mari muchechi mukomaziko kana muchechi macho havabudeba boza anoziva kuti ndakaisawo pira rangu panapa andiokonaka tasiyakona wanzi nowakati uyaiti wake chi areka nditeka kureva kuti munhu wese avaka chechi zvakutaura zviya nditeka zvino kumwe kukomborerwa kuchaitwa kuvanhu because iye anotenge ari kuda mari asi munhu wese aisa uroko papi ipo payanditeka anogona kuzoropafadzwa naizvozvo kuti wakavaka temberi ikuya kunamatira vanhu temberi ichapinda varombo vasinawo mari nevapfumi vanorwara nevakasiyana-siyana vachipora kureva kuti chawaisa iwewe kureva kuti chichadzoka kwauri chausinganzwi kuti chafamba sei nerimwe zuva nakwachitongeza kuti ndakambosawo mari yangu pamudhuri apo saka kureva kuti izvozvo zvinotodiwa saka 8,000 ye kana vari vanhu vakatendeka kuimba yavo ngavazviite nomwoyo unoda vasingatarise kuti vanhu mborine mari yakaita seda kukubvunza iwe right vanhu vanopa mupiro kumachechi vaive chero kana makandiwa chero kana mamaprofesa akasiyana chero kana magaya chero kana anditeka chero kwedu anditeka mwana pana vanhu vanogona kusiya mupiro anditeka kuya kungopa chinonzi chipo da kukubvunza vanhu vaivaidza nguva mwe munhu achi hatorina mari yandinayo inini anditeka mwe munhu anenge ane mari shoma shoma asi anoziva kuti ndakaisa mari mimba yani yaMwari pane zvinhu pane zvaacharopafadzwa nani nazvo anditi mapona asi seitotiwo isusuwo nesuwo tofanira kunamatira vanhu vaine mwoyo wese kwete kungoti tinakidze nokuti tapiwa mataitaguta anditokona tofanira matira vanhu nemwoyo wese usati mukomaziko usati pana wepasta ndikaona umwe profeta ndikaona imwe shamwari yangu sanjeratara zita racho usati ndandinayeso ndikuona kuti dera foni kuti halo muriraitire akufonwa nomunhu anga munhu yamufonera anga ari kuDubai halo muriraitire vanzi right kanzi vanzi baba mazenda kuti amana matango zvanzi izvo sontori mugokwe
uzoti kabata murume akati urugokwe iwo uri kunoku kuti kagara kuno apa tazati apa angatoya kwandiri wachitoti mudhana pane madhana ndiri kuda sei yandiri kuda apa kutodza munhu ndiri kugokwe tikati kutodza kuti munhu ndiri muharare here kuti ndiri kugokwe uri muharare vanhu vanoda chokwadi mukomaziko andimukona saka ipapo ndo pane problem yevanhu vakawanda nditeka yes zvipo tinazvo asi tozoshandisa zvisiri izvo kotozoda kuzowedzera netumwe twatinopiwa naMwari mapaona mukomaziko saka isuti kuti isusu vanhu vanoda kungobata panoponesa vanhu vokuomborerwa handitega plus isusu mukomaziko tida kuti chindikani chekuti kutenda kwavanhu kwakasiyana vanhu vanotenda nzira dzakasiyana siyana vanhu vapaona saka isuti kuti isusu munhu ngangotenda achiziva ndikutenda zvina Mwari zvechokwadi mukona mukomaziko ende tu dzimwe dzenguva handingazviti ndini waMwari chaichai asi Mwari ndiye anoziva aiwa isu tiri kungoti isusu vanhu ngavauya tiri ruponese mukomaziko vanhu vari kunze kwenyika kupi nekupi tiri kubatsira vanhu vakasiyana siyana vachiuya vachitora rukomborero noruponeso chiri pafoni chaipo vanhu vari kubatsirwa mukomaziko handi mapaona vari kubatsirwa nenzira dzakasiyana siyana asi chinoitika ndechekuti vanhu vanofanira kubata panoponesa mukomaziko ndakakuudza ndakati mukomaziko basa tukita panapa here kuno vamwe vanhu vachanyarara kuti zi anditeka dzimwe nganga muchazona dzichanyarara kuti zi mukomaziko because basa rechicho rinozviratidza rega basa rechokwadi rinozviratidza chi rega izvozvi mukomaziko tera kwatirikuita kunoku kuno vamwe vanhu vanototishoropodza anditeka asi tikutoponesa vanhu tozvipata zvekuponesa vanhu zvaMwari yes saka chendikani chekuti kushorwa kunosimudzira zita tu munhu wakasasangana matambudziko hausimbe pakunamata yes kana wakunamata matambudziko anotouya ubva wasimba pakunamata saka level iyo takasangana nayo yakatisimbisa pakuita sei pakunamata ende niwayo anenge achishoropodza ayo mukomaziko aiwa tiri kuti Mwari aite zvakaita sei zvakanaka asi kwanzo anzi chitima achitarise imbwa dzinenge dzichimanya dzichikura mumasai waiwa inonzi nzou aita dzokufamba nokuti imbwa dzakukura handiteka isu ida kuti Mwari atiite zvakanaka tikomborera handiteka like nehondo dzenyu dzamunenge muchiita pamasocial media tinichidziona techingoti Mwari atiite zvakanaka asi techikuti Mwari dai manamata Mwari komaziko pakaipere namatai Mwari handiteka Mwari akite zvakaita sei zvakanaka handiteka Mwari akite zvakanaka plus muzati inini kana ndichishura hangu chete chokuti iyo nyaya chete mukomaziko chete imwe ndiyoenga zvenyu asi mishuro kuti imina mukomamira kopomva nakuonana chete shuro ichocho ndinacho ndizonozva ndonamata ndongachinamata shuro chipi ichocho kuti mufanira kuonana kuti pogarawo pasi varume mimika muregerana so Mwari akite zvakaita sei zvakanaka mukomaziko ndiri chishuro ichocho chero mukomamira kopa chizvinzo wakanditeka ine hangu anisitsvaga hangu mbiri asi ndikutaura kuti vanhu tofanira kungoyanana tonzwanana imi mukomaziko moto dzimwe nguva muchifambawo makutoziva kuti auno kuno munhu waMwari ari uko imi ngachitoziva kuti nditeka ladies and gentlemen ndofunga chishwiro chamutumwa Masango Machinzwa comment in the comment section muda kuti zviitike here izvi kana kuti hamusida kuti zviitike but isu tichazongotsvaga zvinhu zvinoita kuti paite runyararo paite peace at the end of the day manambers amutumwa ndauri kubuda pascreen aya munovabata pamanambers aya munoenda kurugare futi kana muchida kunoitwa ma1 on 1 zvese mapublic nemaprivate asi haukwanisi kuenda usati wataura nemanambers abuda pascreen kuti upiwe order yekuti zvakamira sei madays akamira sei madabasa mtu aiwa ndotenda mukomaziko Mwari akukomborerei chando chauya asi tikuti chinopera chete umuona chando chauya handiteka season yechi yechando kuchira season yekupisa kura chimwe nechimwe chine nguva yani chine nguva saka tumwa wega tite nguva yedu yekuti tite basa ndotenda maida basa mtumwa all right